wangu musha kuti sei yakasvika. Thanks very much. Ndakaiona, ndakakonfirm one. Tongoisa paside. It's okay. Totangira ipapo. Chafana to ndichatofanira identify kuti pakamira sei. No problem. It's okay. All right. Thanks. Sharp. Right, guys. Say guys, say guys, right, we are guys. Remember that chiviki changu ichi. We are guys, we are guys. We are dei time chita fast guys. Tegaiva amwe guys. Tegaiva amwe notsindoda kuzopa pano ndikosodzoka time. Kana ndambonotenga marula yangu saka chimbo tegaiva amwe guys. Tegaiva amwe ona itiri vashoma. Ipeji new one nasati vajaira vanhu tegaiva amwe guys. Tegaiva amwe guys. Tegaiva mwe wauye tegaiva mwe muti kwai uyai tegaiva mwe guys. Tegaiva mwe guys. Amusi kutega vamwe guys. Tegaiva mwe guys. Tegaiva mwe ese zvichanya kudya zviri sei. Ethel, how are you? Precious zviri sei. Thank you, Precious Coffee. Thank you, Precious. Mawoyo M Anzinas Dina. What's number 1 M? What's number 1 in us? All right, congratulations. Jessica Sibanda. Guys, itaitite first kama mwevaone. Agnes, weshira wesho. Weshira wesho. Munu wangu we, homi wangu. Homies. How are you, homies? Anzi ndakambosarudza 2 page. Ukazodi. Ukazodi nai tatenda. Thank you, Weshira. Thank you, Weshira. Kudeze ndikugona kuti ne vanhu vangani. Ndingoramba yangu mira pa 24 guys. Itega guys kana mukauya chitegawo vamwe. Ukasvika tega vamwe inazikona kuti vangamira mitoshasa mwe phone. Tuone. Takangosvika pa 200 tobva tatotanga kutoti nasi tikuita fashion show guys. Ndine ma models. Ndine ma models guys anenge achita modeling panapa. Achitaridza zvinhu zviri pasero saka nasi iFriday market day. Andika tivanganiko ndine phone. iFriday market day nasi. Animona. iFriday market day nasi saka iFriday market day nasi guys saka techida kuti chim una kwenda kupejira ndajaira risiri pejira unaona kwenda kupeji kwa ndajaira izvinhu zvacho timburi vanga niko 78. Jessica Sibanda zviri sei. Sandra, how are you guys? Ukauya wochibva watega vamwe guys. Wanzi kusarudza zvinhu one right. Guys, chibvai matega vamwe guys. Ibvai mangotega vamwe guys. Ibvai mangotega vamwe. Tegai vamwe tichingodiningirira ka 1. Tegai vamwe pandakagara pamumvuri. Tegai vamwe. Anzi wiki simeli. Tegai vamwe guys. Tiri 87 kana chafambiwa. 387 anditi chingotegai vamwe guys. Mukauya ukatega vako 5 ukauya Kalisha tega vako 5. Emily tega wako 5 tichende takadaro. Tega vamwe tegai 55 guys. Tegai 55 tint. Tegai 55 tint. Mateka
Auntie. Huh? Mapima tu shika uchitega vako 10 sha. Shika uchitega vako 10 pima tu shika uchitega vako 10. Right. Takuda kuti titange basa. Muone mamodels enyu achitanga kufamba. Takuda kuti mamodels atange kufamba. Tegai venyu guys, mchingo mukasvika tegaiwo venyu kata apa 93. Muchisvika Kristi tega vako ntombentle. Svika uchitega vako tapa 95. Yamu mashoko. Svika muchitegawo. Hanzi makazodza matibex anora pama. Sandi zviya zvekuti matibex kurapa akandofunga zvinongotipenda. Ini ndakanotenga cold pressed what ya inozichiya what ya. Ndichiri kutoishandisa ini handisati ndambona chadonha ini. Hapana kana chintu chitambuni chotozvibudira chiri clean kuita white ungati hapana hatina namboti ndaona pamwe zvichazoti zvoshanda hazvo handizivi so far chinachiro kuti kwai pain yevanzi unozwa pain unozodi handina kana pain inchiro pagufu apa ndandidonhedzera pagufu ndichikwiza padumbu handina kana pain andiri kutombonzwa kana I think zvinongosiyana nebody guys kana chandoti kana pain yaya kana hapana tavingaguwa pano asvika dedza vamwe tatoipa 102 guys tegaiva kuti tishike pa 150 alright chingotisvikawo uchitega 5 vako pane nyaya yecastor oil ya guys ini ndiri kutoishandisa guys ndisati ndaona kuda zvichazi chezvoti kwai pain uzogwara pain ugozodini handisati ndaona pain ini guys handisati ndaiona pain tikungoti ndingopedza nditokanga matigara zvina zvandamboshandisa pamwe ichazouya handizivi pain kana zvinongosiyana nebhodhi yemunhu amen asi handisati ndaiwana so far pain hamene vamwe vakashandisa kuti makaita mapain here necold pressed ngikire organic kwandiri hapana ndingori right normal saka ndisi kuziya right guys tegai vamwe tifambe guys tegai vamwe guys tegai vamwe titange tegaiwo vamwe vana letu beka vapo vanaidza marwei havasati vauya vakawanda vasati vauya ndizvozvo thank you my scar thank you wana Wayne kawaini kinembiri asati vauya bidway ana jina ndongo yaya iko zvinova kuuya manje senge jina yeyu ndiye mwanga akatomirira kosisive kurira kunge ambulance vakazodi handizivi asi ndine nyaya nichazokudzai manheru panichadzoka yasisiva taitiwe kwatiri kutsvaga vaya vazuru vaya imi zvinoita vanhu zvakaoma ndichazokuudzai I'll tell you kuino ngatimboitai zvokutengesa hembe I'll tell you time atimboita zvokutengesa hembe patisha mugano zviri sei Gertrude hanzi ndafara wafara kagetu chibva watega vamwe tegawo mabhuru ako thank you my scar ari kuita basa wena vana tula bechulu sati vauya vana anozani Dumebi hapo tegaiwo wana Dumebi vaya vauye tichitomutegawo tegai vamwe guys muchishare live guys muchishare futi live yes Olivia Tkepi muita futi muchishare live guys muita muchishare live muita muchishare live guys right muita muchishare tasara ne 25 people guys tishike pa 150 25 chete tishike pa 150 aiwa fadzai ndakanti ndakabata phone iri kuti 125 ndakabata imwe phone tsitsi kufa asandamuona ndine masize kubva pa 36 guys ndine masize kubva pa 36 remember ndakamboita 36 38 40 zvichienda saka ndine masaizi ese iwayo any Edson how are you ndine masaizi kubva pa 36 thank you Lily thank you esirashi zviri sese tegai guys tegai vamwe tapa chi zviyangu rambira pa 125 anomasikazana anytime pandinda kwandira nguva
tapa 132 hatiri kufamba 1 guys, tiri kufamba 134 hatiri kufamba 1 guys, tiri kufamba chaiko. Uyai kuhembe, bero paita bero pano, paita bero guys, bero paita bero yaiti hoda bero hoda bero kotamai boutique bero paita bero pano bero hoda bero paita bero yai kubero paita bero guys, tatasarigwa ne 11 people chete. Bero yai kubero tovhura bero yai kwadunusa uyai kwadunusa guys, uyai kwadunusa bero kwaita bero pano paita bero tegai mbinga dzenyu dzikutengerei imimi manhukusesei makapusa panoti mutege mbinga dzenyu dzekutengerai kutenge gwai, hamutegi mbinga mongo yakuzoona. Tegai mbinga, unoita like ubva wanzi chitinongawo chawadapo, tora chawafarira ubva watengerwa. Hatiti zvamunofanwa kutega kambinga dzenyu dzamakaona panapa kadzadzira kuitira kuti anobva ati chitenge, unoda chii ubva watengerwawo. Handi mazviona zvazvinoita so. Hoda bero ana Razaro itai muchitega mbinga, ana Razaro tegai mbinga uku, ana Gaudensia itai muchitega mbinga uku. Bero baita bero pano, ngativhurei bero kwakotamai guys, kwakotamai. 15 more people to go, 15 teganai 15 more people to go, 15 ipejinyuwani saka vanhu havazivi, saka motovatega ndimi. Tegi people, tegai nehanzvadzi dzotengera vakadzi vacho, tegai vanhanzvadzi vana CJ, uyai mutengere madzimai enyu, uyai vana William, uyai mutengere madzimai enyu. Yes, 8 followers ndizvona ikarashasha iya munoti 8 followers iyi inotora here mafollowers acho, inobudisa here mafollowers acho, kana kuti kungoriwo kungonyorawo tinyore, inobudisa here mafollowers. Kationa pano panobuda here pachinzi 8 followers, 8 followers manje panobuda 8 followers, panobuda mapeji vamwana anonzi followers kapa pabudi yedu, but haibudisi yedu iti mati inobudisa mapeji anonzi ana 80 followers iwayo ndiwo anobuda. Right, 130 kwanzi 160 ishuwa here wezhira. Oh, yangu yakamira pa 130.81. Alright, hanzitave 160. Okay, I trust her. Hanzitave pa 160 ndizvo here nhai vedu wei, hanzi nawe chirata pa 160. Right, tasvika. Right, girls dzangu kwai zvino kwaida bamini musadza music dendo chivaridzira music vachimodhela zvo ndotoimba nemuromo guys vachimodhela, ndotovaimbira nemuromo vachimodhela. Hanzi 152. Alright, ndotovaimbira nemuromo vachimodhela. Right girls, uyai tione nondoimba kuti kudiko tararara, uyai hey tarara, the models are coming. Hadzi musaimba, haiwa uyai ndikuimbire muchiimba apa, muvhare dhomu iroro kurupisa nhunzi dzikapinda bana handiri nhunzi mozviziva. Tarara, munotodzirara muchimodhela, vharai dho iro, munhu achipinda achivhara dho. Right, tira tatoro, munhu kanosvikako modzoka morova U10 handeifamba makadai tarari tori toto tarara ti ehe kamuchitewo kachistep, ehe chistep chenyasha mumira makatesa kuno mopoza, eka ehe munyatsopoza muchibata muchiuno ehe muchiuno. Yes, dressy on special, dress on sale, new dress harinambopfekwa, boots on sale, baggy on sale, saka the whole look it's on sale, yes. Muchita zvemunovhura mako muchita kadash, itei kadasharara muchiteka kudash. Yes, muchitenderera futi, muchiinda makati hey tiroriro, right, mazviona ka the whole look, dress pasero, boots pasero, begi pasero. Naika kana wangona chaunoda, take a screenshot wozouya kuWhatsApp kuti SIS MELLY ndiri kuda look ishi, handika kana ndoda dress iyo, ndoda boots iyi, kana kuti kudini. Handi imi mamodels make sure kuti munobudisawo neboots muchiswinga kana mauya apa. Right, handei
tirarira toriro toto tirarira ti toho titi indira nemusic toriro ta bhudzi akurisa kwaari don't mind asi zvese the whole look dresi bhutsu chibhegi on sale famba unosvika uko uchidzoka uko yes tirarira titito yes yes wombomira tisa kuno uchibata wombobata muchiuno poza uchibata muchiuno ani muri kuona yes hallelujah yes on sale yes right woluku muri kuona zviri kuya zvakapfekwa zvese zviri kutengeswa zvese kubva kudhirezi bhegi bhutsu ani muri kuwa dhirezi bhutsu bhegi tora screenshot tatenda you come kuseri wopfeka muri kuona kuti anti munhu mutete andi muri kuona so dhirezi iro ndere size 34 to 36 because rino stretcher 34 to 36 dress reyellow iro unopinda the same applies nere blue irori 34 36 unopinda 34 ne 36 take a screenshot chaona and come kuseri andichika anzi ndopfekera nacho kira wezhira uri mukadiki kudaro right hand aitione yes icho yes bhutsu dzoga ndozisiri pasero because bhutsu dzakatengwa nei akadzipfeka uyu dress mabva mamira pamotesa kuno momira kuno motesa kuno yes icho yes dress on sale chibhegi on sale bhutsu dzoga ndo dzakatengwa andichika bhutsu dzoga ndo dzakatengwa andichika bhutsu dzoga ndo dzakatengwa ibhero musakangana kuti ibhero guys iwo ibhero woda bhero andichika thank you go and change yes zviri kuita here guys mamodels manyama dress size 34 to 34 36 38 anopinda 34 36 anopinda right famba tuone sabina wauya sabina mamuona ka sabina size 36 38 iyo bhutsu on sale begi on sale dressy on sale anditika bhutsu on sale dressy on sale chibhegi on sale mamuziva ka sabina wauya tsitsi watigwa kakawanda sterekinde ndindotaura ngati titi maiona bhutsu yokai maiona bhutsu kune vanopfeka mause bhutsu isize 78 anokwana boy and 777 mamuona karogwe ako iwe boy kubva nhasi zoti karogwe kakaenda katengesa usaepa kwasimba ndakatengesa dress ndiri kutokatengesa uzive kuti kari kutengesa adress kako kwakanitengera ozoitwa ndakatengera kati ugara watoziva ndiri kukatakatengesa usaziva kuti ndinyauza kuti SIS MELLY ndakatengera chidress ndakuchitengesa blantina isi nyaya unongoona kazvaunanisa pasaidi neblantina kana waona wakora wotenga kana nai blantina hapana chakamboipa uri madhibho unotambira next week waona zvaunoda SIS MELLY ndaona izvi screenshot yako ndisirewo pasaidi ndoisaka pasaidi handi muri vanhu vangu here handi muri vana vangu next week watambira anditika then chodini wouya wobhadhara zvinhu zvako wototumira zvinhu zvako handiti ndizvo eka ndizvozvo chaizvo zvatinotoita watambira next week wotora zvinhu zvako woinda anomona saka zvoti kwai ndiri madhibho ndotambira next week ndozviziva but tinomira tinoisa pasaidi unongoisa mubhasikiti rako ione kuti icho indoisa pasaidi touya woya kuseri towa price ibhero saka hazvisi kudhura ibhero antika right handaitioni oyo right chibhutsu harichizivi ndecheini ndazviya kuti ndechepi chibhutsu ichi okay alright motombomira makatipoza kuno kuti vanyatsoona matisa kuno makatomira mobata muchinodai vanyatsokuona right 34 36 ani muri kuona dresi nebhegi chete chibhutsu ndechavo dresi nebhutsu nebhegi chete dresi
nebhegi chete chibhutsu. Yes, everything must go in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Zvinopenya penya Gertrude azvinzi zvinopenya penya munin'ina wangu, regai tikudzise Gertrude nerudo. Antika inonzi evening wear. These are the kind of dresses that you wear paunobuda iwewe boyfriend yako ikakuinvite kuti let's go out for a dinner, ndo madress aunopfeka iwayaya. Kana ukanzi let's go out nemurume wako timboenda nasi amai, ndo madress acho. Paipa tinoti handei kuma high tea, ndo zvaunopfeka. Saka ukati zvinopenya penya wakuti fananidza nezvashakata, handiona zvazvakata zvazva ibhurugwa rake rinenge richitopenya, handiona hazvinzi zvinopenya. Waudzwa naTanya anonzi masequin dresses, handichika anonzi masequin dresses. Thank you Samantha, ngatikorektai vamwe vedu nerudo kwai zvinopenya penya. Madina dresses naika. Right, next icho tara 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 tara. Ko bhusi yakamira sei? Toda kuona. Okay, mundifamba. Right, red bottom dress plus boots plus hat. The whole look antika, the whole look on sale. The whole look on sale naika. The whole look on sale. Right, the whole look on sale. Animukona yeti dressy boots bag. Animona the whole look on sale. Andimawisisa maona ka peach papichi papo size 36 to 38. Size 36 to 38. Anditengesa the whole look, ndiri zvekutengesera dress rega, boots yega, bag rega. Andisi kutengesa the whole look. Anditika aiwa hatisi kuti kungotati uzoziva Gertrude mangwana kuitira kuti kwanzi nananana takazo unblockiwa. Hauna ku unblockwa nananana, reganivhena tokubloka. Hauna ku unblockiwa. Iri ipage rimwe new one, harisi page raunoziva rakudhara, iri ibackup page new one. Saka kuno kuti takatanga kuita malive izvozvi tangasata tomboita malive fana. Saka chivha ndirege ndibve ndarega kutokubloka. Ndichitokubloka pano kuti ati waita hako watondiionesa kuti wakabloka, nekuti iwe unotuka, uri ghost rinotuka, uri ghost rine malicious, uri ghost risingatambiki naro, uri ghost risingafaririki. Tine maghost akawanda pana patinotamba nawo. Vana Lulu Edwards vanotambira pano, vana Udini Wasi vanotambira pano. Andichika so havasi vanhu vekuti maghost atotoseka nawo pano. Iwo you are a very ghost rekuti you need to address the issues within you. Unondituka haundizivi. You tuka me every time but you don't know me. Hambovhera wakandiziva sana tombokuona. Saka ndibve ndakubloka ende waita hako nokudi hanzi Nana was bullying. No, she's a bully. Anogara chibula vanhu. I wish they achimboteererawo vanhu, because behind the ghost there's a human being. Problem yake haadi kuteerera munhu, anogotukana nevanhu. Kutuka kubhadhari ndezvo grade 0. Tabva tatomubloka. Saka tabva tatomubloka. Ende aita hake kweda kuya kuzodanzi kwaita unblockiwa ende agona. Tabva tamuti blockville. Tabva tamudzosera, tamupama mudzosera. Right, hande chiwane, hande girls, hande zangu. Regai vauye vachitara takabloka. Unowabloka kuseri kwa unotori munhu anotuka. It's fine. Tekai zvamapfeka chero mukasamechesa womuda howa dzikwani. All right, icho. All right. Okay. Rogwe manyama. Mirai papo munyaso mira makapoza matasa kunoita nyatso kuonaka. Bhutsi hadzikwani saka vabata maoko. Bhutsi size 7 anti gumbo rechirimi vanopfeka size 9. Ani muri kuona. Saka bhutsi manyama, dress manyama pasero kano stretcher. So munhu anopfeka size 36, 34, 36 ne38 anokwana. Inini I was wearing this dress in size 36. Saka anokwana. Saka shoes on sale, dress on sale, bag on sale. Naika dress on sale, boots on sale, bag on sale. Ani muri kuona. Right, apa mune body manyama no dumbo komana. Anti nekudla kwamoita komana but dumbo ariti. Indawa chiko. Amusibi. But masima mamsina mbodai. Mbodai. Anti ngati dress iro rakavavita. Zviri kwavari. Indiri kutengesa. Right. Maona ka guys. Rino stretcher. Saka inini ndaiva saka inini ndairipfeka ndi size 38. Saka no stretcher pa 34, 36 ne 38.
aiwa kana kiera watadza kuona queen never watadza kuona kana hanzi one munhu akaita lucky ndichamutengera mucomment section. Wow, ndambozvitaura mbuya mulambo, ndambozvitaura kuti vanotedza kukutegai vachigona kuotengerwa, ndambotozvitaura ipapapa. Right, our next model is icho kana paya pakanzi mukuinda kuma all white paya makapfeka mapati enyu muchienda kumichato yenyu yaya, kana kuti muri kuenda mheno kuti kupi muchato wamwe mazano vanhu vakupfeka white achienda kumichato kana kumapati zema all white amakadzika mari class. Right, anditika famba tione. Yes, isewo malavu guys, isei malavu nemalegs. Yes, ani muri kuona. Yes, yes. So mira ukatisa kuno ukapoza kuti wanyatso kuona. So dress on sale, bag on sale, boots on sale. Naika boots on sale, dress on sale, bag on sale. Wofika uchinda kumanyama kuma function. Aditika high tea next year. Muriko era uko team SA next year high tea. Right. Alright, twachimbochinja vanenge vachimbochinja tichivamirira. Vano mbuya mulamba anogona tovatengera because imbinga zvayo she's comfortable. Anzi ndinonyisa mawindi. Unorizika bhera pima dzine mawindi akazvirega ukazvirega iwe. It's not mazitke saka they are not expensive because like the new this white dress, it's new dress, it's a new dress anamba virakapfekwa. This white dress and the yellow one ndatenga tsana anti these are new anotombovira akapfeka chero kazoribata ukari dai unotodzwa kuti renew one. I bought these dresses long time ago. I forgot kuti ndine madress akadai ndokubva ndadini ndangomaisa mucloset ndobva atsikirigwa nemamwe ndobva ndatomaona nezuro nhasi ndichibvisa kuti gara I bought these dresses. Apa imagine ndakatenga rini ndandichakaslima pandachitotoya kupfeka nhasi kuti ndivhare kumusana kuranga risingasavhari. So ndakatenga ndichatakatoslima ndikatokangamwa ndakatenga hembe idzodzidzi. Anmaona aiwa zvisiku expensive. Hanzi ndiuyewo here kuzvishoti zvangu namadhumepi. Hatisataburisa hedu zvishoti dhumepi tichiri kuyembe patisa dhumepi zvishoti munhu ari kuenda kuuk vedu muudzeiwo dhumepi kuti zvishoti izvi kuuk hazvipfekwi. Wakunidha kuti upfeke tunhu tokati because kunotonhora unopfeka shoti ungasaoma zvokumba izvozvo nechando. Hakupfekwe mashoti kunze kwesama chete ndipo vanopfeka mashoti. Iko zvino maskin tights, majeans, matracksuits. Right, kana madresses. Hanzi ndine COS wedding nabhangu saka ndodare white. Ndine wedding gown rangu it's on sale. Regai gopfekwa wedding gown rangu randakachatisa years back 19 years back, but it's a beautiful gown ndinaro and it's still new. Smelly mogona usangana nevanhu mutauni yekwenyu here. Vanhu vachanenge vachidei ndosangana navo handeitoni. Yes. Chimomabva mamira mutasa kuno blue manyama. Right, blue manyama. Animozati ndiriwe mablue aya maroyal blue manyama zvese. The whole look on special, dress on sale, bag on sale, boots on sale. Saka muri kuona zvese zviri on sale. Dress munhu anopfeka size 34 36 anokwana 34 36 anokwana. Right, yes, you can go 34 and machuka vedu zvakaoma 34 36 andimaona anokwana 34 36. Right, handei this dress ndakaripfeka ka1. I only wore it once. Dress iri ndakaripfeka ka1 and I've never worn it again. Bva ndazongorisa bva ndakangamwa kuti kune dress rakadai. Saka this peach dress as well andichika it's a beautiful dress and you can see it's a very beautiful girl dress. Saka 36 38 anokwana 36 38 because there is no stretcher. 36 38. Saka shoes on sale, dress on sale, kabegi on sale. Dress on sale, shoes on sale, kabegi on sale. Andichi mashona. So ndakaripfeka ka1.
inini madress angu mazhinji amuri kuona akapfeka kwa1. Imi you guys mozviziva. Timu rangu redhiary chero zati asimeli vanga vasingadzokorodzi chinhu and asingadzokorodzi madress aya. Saka madress angu akapfeka kwa1 ndetokuudza iti rakapfeka kwa1. Mukaona ndisina kutaura that means rakapfeka kwa2 kwa3 anomaona. But rinenge rakapfeka kwa1 ndisina topfeka ndotokudza kuti rambopfeka rakapfeka ndozati rakapfeka kwa1. Right. You can go back chiskana chimandara. Yes. Saka take it busy inini chenyu torai ma-screenshot muchitumira kuseri ma-screenshot anomaona. Torai ma-screenshot muchitumira kuseri tozonyatsotaura zvakanaka naka takarelax. Iko zvino tiri kumaketa madress anzi anhubu dairo ndubu screenshot yedress rako you come kuseri and then you purchase the dress kana warifarira and then ratorotumirwa kwauri zvatopera handitika. Saka mauyo eutega sabhinani yakakutengera mukaita zvokutamba muona ndakufonera ndiri muproti yawo mundofamba sei ndisvike padhe. Lamnes unoziva wani kuti kuma wangu zeno go area. You know now. But you see what you like here handitika you purchase. Ndokuvigira iwo ripano ritapa just bring it. Ukana kutisangana pasafo ipa yawo yautora dress rako. Aiwa murandakadzi imbomira. Vana murandakadzi mafa utenga ma-evening wear. Mama socialites kai makutenda mama socialites makutenda kuma celebbook. Manje munenge makuenda kuma functions you need to be having my dresses ema evening wears. Uzita life kwa yatangira uko. Kune madress akanaka chezvapfeko. Mafunga kuita zvinhu zvimodrop menyu because senge December guys ari kuya kune ma function. Hani muri kuzoti maZimbabwe amchadzingwe. maZimbabwe handi muri kuzoti amchadzingwe here. Muri muno kusvika 2030 munenge muri muno hamuchadzingwi maZimbabweans. Kuri kutoitwa debate rekuti mopiwa ma permanent citizenship here kana kuti vongo extended ma permits. Saka maZimbabwe haasi kudzingwa hachadzingwi. Saka you be free kuenda kuma functions. December asvika inguva yemaparty inguva yemafunctions. By the way vari kuita mapati avo musakangana kundibhuka nhaika. Ndiri MC pana pachamvari. Ndiri MC pano anditika ndiri MC pano anditika monditega kuma function enyu touya tofaisa zvinhu nhaika kwete mahara kaaiwa etefi uzoona chika uyai kusimeni kupa ndiwi mahara right. Saka right ande vasikana andeitiona right. These are the events dresses muranda kadzinubu. Yes muchicheka. Yes momira zvakanaka mutarisa kuno. This dress rakapfeka ka1 I only wore it pa birthday rangu ra 2019 and I think I was size 36-38. Saka if you are size 34 because anti 34 anomuona rakamira ngoti havana mazamu but rakamira zvakanaka 34 36 38 because rino stretcher. Ndakapfeka ka1 pa birthday iri dress ndakatengwa na Father Diaries riri pa birthday rangu. Ndakapfeka pa birthday rangu ra 2019 ka1 ikako and I took it away ndikabva nangoni some closet. That's it. Once ndakapfeka ka1 dress ka1 ndichienda ku lunch. Ndichidzoka ku lunch ndikanga rikurura because tata kuita zvemafaro muse Christmas muse birthday rangu. Right. Saka dress tone boots boots ndeke okay boots it was she bought the shoe herself. Right. Go and change. Mona. Munotokwana kawanda because remember ndiri mazinda ndakaita semikaini. Vana murandakazi ndakatongosimba muningikiri. Tuwagona uripfeka zvakanaka here. Tuone famba tuwe. Okay but vanozota ngari mahombe famba zvakadaro. Right. Andichika. Summer dress. This is a summer dress. And this is a summer dress. Saka size 36 38 anokwana. This is a summer dress. Zvese neheti on sale. Anomuona. Zvese neheti on sale. Summer dress. Andichika summer dress. Right. My picture ari kuuya wena ndodairo. Right. Keep them coming. Keep them coming. Mascreenshots ndiri kumaona kutumirwa nevanhu. I will respond to you kana ndapedza. Kwairo nderangu ndoda musape munhu. Kuseri screenshot oya kuseri.
Christ, Shakira, take the you mazera no vapfeka madress wa ivava. Avapfeki yava, pfeki zvakadai. Anditengesera yangu aiwa hatitengesi aiwa imba tisikutengesa queen. Hatitengesi. Zikutoenda kuma agents. Plant iro. Ruvairo. Right. Hanzi equate affidavit vauye handizivi kuti handiti vangaenda kuuk say I don't know. Handitozivi shuwa pakatotinetsawo kuti tovatakura sei. Papa chida munobva wabhadhara dress secure dress rako exactly kana deposit you pay deposit. Unongosenda deposit isati itori toisiya yakadaro kana wazopedzisa tozoitora tokusendera. Kana yazopera tozotora kusendera. Right, itai askara itai komoti pane topedzana sere memoti pane gomo rinore kubvira. Gani tonatso kurelaxa zvawo ndakagara pano. Tiri pano asika tene tatongosiya tozokondinya mangwani. Aiwa hazviti ambuya mulamba aiwa kana ndikosikana ndazokungadzoka South Africa ndoenda ndotanga kutambura. Hazviti. Hazvigoni. But ruvairo rinobaya zvaro. Rakangonaka rakamira rakadai kwatogamira pari rinobaya mashizha aro anobaya. Kamuta kasikanokura zvo fast kamuta kakadzvagwa takakadzvara 3 years big katokura. Hi Innocent, how are you Innocent, how are you? Right, and itai fast waskara itai mchipfeka fast tuone. Okay. All right. Dress ria ramakati ndikande uku guys, dress ria ramakati ndikande uku. Right. Dress ria ramakati ndikande uku nchiti ndanchida kakala tumakala to dress mariona ka iro 3638. Munotofa utombomira matasa kunzwa nyanso kuona mutombo chipanguva makadaro. Murikona 3638 amurikona 3638 dress. Saka bhutsu haikwani vangobata maoko asi bhutsu iri paseo zvakare. Simuzai bhutsu chenyanyisa kudai one kuchiri. Bhutsu iri paseo utasai pasi pa mutoona kuti hainambopfekwa stereki. Hanimurikona pasi pebhutsu iyi hainambopfekwa stereki. Bhutsu iyi yakapfekwa ka1. Hainambopfekwa stereki bhutsu iyi yakapfekwa ka1. Andika right. Andei madzimai chenai semadzimai. Okay. Right. Kadress rakambopfekwa. Dress razuva iro. Right. Yes. So 3638 anokwana apa. 3638 anokwana kwa demara zvokuenda kumona zinomanya fast. 3638 apa. 3638 anokwana apa. Zvese bhutsu on sale, dressy on sale, begi on sale. Naika right. Varaido kana mchipfeka varaido munzopinda mbaini munzondibhowa muziya. Nini nzitakamaka singaiti. Anza akamburi asina irombe patiko zvinokaripfeka unenge uriwe wega manje kozi akuchina. Saka isusu vekuti taingotenga topfeka ka 1 2 tokanda uko manje. Unoona ukaripfeka kozvina akuchina manje. Akuchina vanawo harichawanikwi mushopu. Saka unenge utoriwe woga. Ndakati first preference kumadiaries kana dzazosara chena nadzo kumo. For now first preference yangu ndeye vana vangu pano. Kana dzazosara then ndozoendesa kumo hazvinetsi ndongozitakura ndoisa kumo. Unoona? Akasiyana fortunate ndosaka ndati notora screenshot because akasiyana handingati dress ndakapfeka 3 kana kuti ka2 ndotengesa se dress sinambopfeka kana kuti se dress yakapfeka 1 ndosaka ndati you take a screenshot you come kuseri ndobva ndakudza price kuti imari because akasiyana kune akambopfekawo ka2 ka3 kune akapfeka ka1 kune asinambovhera akapfekwa
kwanzi kupiwa mahara here. Tichaenda kumoto totengesa zvedu kumoko kwacho, but paiko zvino tiri kuda kumbo uya kutotengerwa uyu anonzi babies uyu hanzi blessers ndionewo ndikatochena musi wa5 November on my birthday. Abva abvunza naana sara zvikanzi pane rawada here uzvo mumwe akutotengerwa ita laki rake uyu pamtrinde iyo right bhutsu munobatisa izvozvo right icho saka dress mari kwidza kumusoro manje ridzikisei rinodai rinofanwa kuendawo ridzikisei dzikisai. This dress harinambovhira rakapfekwa, iri harinambovhira rakapfekwa dress iri, it's a new dress, harinambovhira rakapfekwa. Munoridzikisa rosvika mumazamu antika moridzikisa rosvika mumazamu yes mona dress iri harinambovhira rakapfekwa, it's a new dress, harinambovhira rakapfekwa. Nebhutsu yacho dress nebhutsu zvese zviripo pasero, dress rebhutsu zvese zviripo pasero right handei. Right. Kwadi kusa belt, but it's fine. Tungoti wachanza. Right. My long dresses, wanda my long dresses. Wanda my long dresses iri kusvika pamuna anopfeka size 40 anopfeka. From 38 to 40 anopfeka. From 38 to 40 dress iri arina kumbovhera rakapfekwa. It's a new dress, arina kumbovhera rakapfekwa. It's a new dress, arina kumbovhekwa chero ka 1 arina kumbovhera rakapfekwa. Actually, my dress ndachishamisika ndichitomaona nhasi harinambovhira ndakapfeka. I just ordered this dress long time ago online and I never get a chance yekuti ndiripfeke. Unaona? So my long dress manyama 38 to 40 you can wear this. 38 to 40 you can wear this. Zvese nebhutsu bhutsu on sale, dressy on sale. Bhutsu on sale, dressy on sale. Bhutsu on sale, dress on sale. Right. That's Danita. Guys, time to take over me, guys. It's time to take over me. It's time to take over me, guys. It's time to take over me. It's time to take over me. It's time to take over me. Zivane mabhavade toda pulufu mawandis tegai over me, guys. Dedza over me. Boots my size 7 and 8 boots. Joanna vede ndingati wamuromo nekutaura ndikuti tora screenshot bring it to me because my dress anosiyana ma prizes anditi rimwe rakapfekwa ka 1 rimwe rinambovhera rakapfekwa rimwe rakapfekwa more than twice saka price aisiyani. You take a screenshot, send it to my WhatsApp, then I'll tell you the price chaunenge wada ikoko. Azila tendai nchazoita ordrop inembe dzakawanda kudai munozvipfekera inyu. Thank you my sister. Apa tiri kumadress ka tichazopinda kuma outfit masketi nematop, tozobva kumasketi nematop tozopinda kuma trousers nemashorts. Right, hande icho. Tasemira pamtese kuno. So all these are events dresses. Andika my events dresses. Saka munona apa muna anopfeka size 36 to 38, 36 to 40 anokwana. 36 to 40 anokwana because ndakatipfeka dress iri ka 1 ndiri size 38. Ndakatipfeka dress iri ndiri size 38 ndichinda kuchurch. Andika ndakatipfeka ka 1 ndiri size 38 once
kune vanoziva picture makaiona ka1 picture tichienda kuchechi once rakapakanzwa tetelicious mai wede ndandine chinhu changu Melly ndaimunyenga nhasi panga pakabuda magaro so ndodresa ndandakapfeka izvi idzodzi iro riri right. Yes, you can go now. Boots on sale, dress on sale. Boots pasero, dress pasero. Hanzisimeli maidzitenga rini hembe. Daidzitenga hembe shamwari. It's just that kuti sativhaire. Ativhaire tisi vaya vari down to earth. Tisi vari down to earth vaya. Vasina basa neku nokuswera kubrega zvina nebasa rose pasi pamedia tisi vacho. Andiwana zvida kudhara iri. Someone is calling me. Hello? Hello, yes, good afternoon. Hi, Lady. Oh, speaking. Hi, this is by this recording is International Request from South Africa. Second, I joined I beg your pardon, can you please come again? yes, Pumelelo, I will be speaking with you earlier. Okay. Your number, yes, said to call you so we can arrange an online survey so that we can keep you updated. Okay, all right. So when can that be? Because now I'm busy. Can you just give me a time and date? I think if you can tell me the date and time, I can be able to schedule. Yeah. Okay. What time would that be? Around 10:30 in the morning. 10:30 in the morning. Can you not make it maybe around 1 from lunch or after lunch, maybe when you are back from lunch? Okay, sure. How about 2 p.m.? Yes, correct. Perfect. Yeah. Okay, so can I have your email address so I can send the link there? Okay. sismellydiaries@gmail.com. That is SIS. One word, ne? Small letter MELLY. Diaries as in DIARIES @gmail.com. Okay. Double L, no. Double L for lean. Double L, MELL. Yes. Yep. Yeah. Correct. Perfect. So my option is No problem. Not a problem. Okay, thank you. Bless you. Thank you. Right, hande tone. Simple summer dress. So mirai makadare papo akakanoda munhu ane tugaro, so anoona size 38 furatira ichona size 38 simple summer dress size 38 if you go to church. And if you go to church, if you want to take it simple, this is the dress. And so she say boots ne dress pasero. And this is a very nice dress. Even the material, even the material is a very nice material. It's a very nice material. You see the material how it is. It's a very nice material. Can you see the material? It's a very nice material.
right? Yeah, vanema boutique chaiwo you can buy this. Kana only business minded, you can buy these dresses and put them in your shelf. Panigiri, right? Ako. Yes. Right. This one is for size 36. Somebody who wears size 36, right? Saka unosunga pa side. So that's the paduze. Unosunga pa side up. Ana nubu. You see? Wakanzo chena muri kunyengwa asikana ndokuchena uku ndokunonzi kuchena kwete kungofunga kuti kushama ndokuchena. Ini ndongochishama zvangu guys, but ndinozvichenera ndochokwadi. I can wear kuita mudzimai chai kupfeka decent. Bhutsu gara ndiani aina munhu andi? Ndiani? Ndiako? Ndiani? Auntie. Oh, ndiani? All right. Saka it's only the dress that is on special. Kabutsu anzi na anti ndeke ndakakatora vanokada. Saka it's only the dress that is on special. It's only the dress that is 32, 34, 36 unopinda up. 34, 36 unopinda up. And right. Yes, you can just go and change. My Keith in that tea, you take a screenshot, bring it to Seri. Then I'll give you the price because my dress is Akasiana. Saka vanema boutique 32 ne 34 to 1 ere. Ma 32 34 aya nikiki 34 unopinda umu. Wejira. 34 aya unopinda umu. Ma 34 aya unotopinda imomu. Because urikuona kuti anti vatete. Anti size 32 kansakanganisi. Anti size 32. Kana 32 chinofika na anti ava unokwana. Kana 32. Vanema boutique vaya. This is what to buy. You was a surprise yakwe ku boutique and those zokutenga izvi. Because this dresses ka ma smart dress, ma classy dresses mama acho. Aunongotora wesa ku dry cleaner wesa mungigiri uyu mako. Mwanzi mu shop mako. Anmona. 28 itaita in makachifura makachokanganisa kupfeka top yoyo. Makaita mberi stool tadzirisai. Vakata kupedza shungu saini ntutare ganji vapfeke vedwe. Gai vacheni. Excuse me. Munotokwana 34 anti mutete anti avaso ati mufesezani 32 anu kwai 30 oh kwai 30 saka chiri kupfekwa na anti kana uri 32 unotokwana izvi zvinenge zvakati kurei pawaist izvi ndo zvinenge ndotokuudzai masize iyi ndotoziva kuti ndakachipfeka papi right bhutsu hamuzokwana nti mangoisa kuti alright fambai tione yakura sketi but fambai ndiye munhu wese 36 38 right isketi netop izvi isketi netop ani muri kuona isketi netop sketi yakakurisa kuna anti saka iri kuda kuita ichidona sketi yakakurisa kuna anti irikuda kuita ichidona sketi saka zvese top sketi bhutsu pasero kune vaya vanoshanda mumaofisi office work vanoshanda kuofisi vaya handichika this is your look vanoenda kuchechi handichika this is your look zvakare andimona vanoenda kuchechi this is your look vanoshanda mumaoffices this is your look andi muri kuona ndo look yenyu ishi ndo smart iyi yamunopfeka handitika right and yenyu tinochinja hanzi girls stay fast kuchinja kunonokazve asi havambodzipedzi nhasi aiwa tichatogumira pazhera tozokontinyuwa ruchakontinyuwa mangwana. That's beautiful ntombi. Yes, that's beautiful. Zvinoenda nechine magaro nemahips neti ndikapfeka kazvinenge dzakamira mushi. Okay, summer dress rakapfekwa ka1 izvi rakapfekwa ka1 izvi iro summer dress rakapfekwa ka1 ichienda kuchechi 1 izvi muri kuona. So dress nebhutsu
on sale. Dress neboots on sale. Dress neboots on sale. And murukona. Dress neboots on sale. And itiga. Zvese on sale. Right? Nemo change. Kai mama ntafuti anenge ari masama dresses. Kana ane nhumbu unogona na internet. Mara. Ibhero rekumberi. Thank you Muranda Kadzi. Thank you. Ndati muzive kuti chinonzi kuchena kusi kupfeka trouser roga. Chinonzi kuchena kusi kupfeka kushama chete kuti ndazosiya dumbu pashe kana kuti garo pashe. Unochena wakapfeka zviri class. Unochena. Tarisai zvinoita Amura zvazvo Muranda Kadzi. Maiti anochena sikana. Akapfeka dress two piece anochena. Dress iroro. Anenge akachena. Animona. Saka yai. Okay. That's a summer dress. Ingokandeo. Uti dress tokupfeka wako chingotenderera payadi. Uya. Tongori uti dress tokupfeka uchitendererawo payadi. Nothing serious. Chingotendererawo zvako payadi. Uti ndotokupfekawo payadi chingotenderera payadi. Nokapfeka zvako ma-slip slopes. To summer dress kuri kupisa kudai uchingoriwo payadi zvako. Animona uchingori payadi zvako uchingotendera uri payadi. Ndi muri kuona. Uri payadi. Chenda imunoningirwa. Unochinja. Saka mangoti tikadzipedza dress nhasi mangwana topinda kuzvima two pieces zvima jacket nezvima skirt andika matrousers nemajackets mangwana because ndaipfeka zvese inini closet yangu inowanikwa zvese ukachaona ngondudza kuti ngatifeke chakati chinenge chirimo ukati ngondudza event tiri kupfeka chakati chete ndinenge nditori nacho saka closet yangu ine zvese ndairova office look ndairova yese ndo in fact ndinorova yese. Anti vane 33 years vane mwana wavo kumusha. Anti vane 33 years vane mwana wavo kumusha. Ndaipfeka anything chekuti kwangondudza event kwakati kupfeka zvakati ndinacho. Saka ndaka wardrobe yangu kazhinji yakangorongeka. Chero izvozvi dzasara dzacho dzakangorongeka. Hanzi kunhonga. Dzasara dzakangorongeka nanhasi. Kwanzi maite asmati tisiwaya vasingavhairi vaya tisiwaya vari down to earth zvedu vasina kana basa nezvakawanda zvisina kana nebasa rose izvi tisu vacho. Precious, you just take a screenshot. Precious Saruzai, take a screenshot of what you want and come to my WhatsApp. Then ndokutumira, we make arrangements. Zvako ndokutumira sei. Zvaunenge zvacho zvaunenge watenga izvo zvauri kuda sketi yeredhiyo netopu iyoyo ndotokutumira zvatopera wozonditumirawo picture wakachena ichienda kuchechi. Chero ndakazoenda kuengland ndinongoti ndakasara nehembe yaSIS MELLY. Ndinayo hembe yaSIS MELLY, ndinayo. Ndinosara uchindifunga ipapo. Handisiye matumbu taruza kutotasa kubhutsa. Sikanyisiwe uri saizani unotwa une dumbu ndinaro wandakasimba ndave nedumbu wani. Koma chaitopekisa mukati matopu ari uko kumusoro alright munogona iri zopera nchiti alright amoti yapinda sepapo pindai mobata apo tizamurisa bude panze mune bra mukati saka siya kana mune bra amoti yapinda se ndachitozoita ningikiri uyu yematopu ndandakudza ndine chimirai zvino kana makabata zvichanyatso kuonekwa kuna kwa zviri we regai bra ibude pachena chimirai ipapo isutu zvo yapfekwa naanti sutu yahopfekwa sutu yapfekwa zvino guys naihadikaridzirai pamberi apo yakurisa tozviziva bani kubva mapeta zvo masimaona ka jaketi netrausi maona ka jaketi netrausi anzisima 44 hatina ma44 rabai muripo munogona munozviwana ma44
ani ndokwandayo here 44 kwacho ndokwandayo saka munozviwada anti ndokupfeka chijandukwa I hope apfeke anti nhasi ochijandukwa I hope apfeki nhasi vaisuti yoda nhubu suti ndo yapfeka anti nhasi zvakaoma kuti regari zvipfekere anti kuwhatsapp picture unotumira kuwhatsapp kwangu rapetwa rakakurisa suti iyo ndeye munhu anopfeka size 40 suti iyo ndeye munhu anopfeka size 40 trouser nejacket 40 size 3840 suti iyo yakapfekwa ka1 suti iyo yakapfekwa ka1 3840 yakapfekwa ka1 suti iyo yakapfekwa ka1 suti iyo nuba akwani inda hombe kuna nuri inda manpfeka size 38 nesize 40 kwachakira ngaburise dzake toni ukaisa taiti pazasi but that's a blazer kara wakapfeka okay harisi blazer dress blazer alright uya harina trouser ijacket iblazer ijacket chingouya hanti wakapfeka shoti pazasi taiti pazasi iro ijacket iro rapfekwa sedress guys but it's a jacket rapfekwa sedress but it's a jacket rapfekwa sedress but it's a jacket so butsu pasero jacket on sero anditika butsu pasero jacket pasero it's a jacket it's a new jacket harina kutombobvira rakapfekwa it's a brand new jacket harina kutozombobvira rakadi harina kumbobvira rakatopfekwa jacket harina kumbobvira rakapfekwa harina kwai nuba anokurira musutu wedu wemusadaro musadaro wedu anokura kangani kumunhu atokura anona hanzi zviri kupfekwa like that these days but zvine zera plus zvine body yes vana nhubu nemabhodhi enyu you can wear like this but people vakaita sesu vadhafu now we can't wear like that because of body dzatava nadzo you can't wear like that right shandei endosta istera yemapiano istera yemapiano yema-2000 kwai ndeyema-2000 alright okay alright okay yes yes furatira icho yes istaira iyo yes istaira iri dress handambovhera rakapfekwa its new again it's brand new handambovhera rakapfekwa because rakauya riri wrong size handambovhera rakapfekwa rakauya ndakari order online rikauya riri wrong size anomaona saka rogo yenu uri kuona ka wanenge wakavhura one leg out mokashamamisa mukati umu mumasaidi umu anomaona so kana vakati simbei size 36 38 size 36 38 unopinda apo kusvika ndiri nenyaya yemagaro rakasatadza kupinda pamahips apa nenyaya yemagaro rakauya riri size diki rakauya riri size diki right chindaimochiita zvenyu rakauya riri size diki zvakaoma yeah, the dress is beautiful, more blessing. The dress is beautiful. The dress is beautiful. Sutu ndeyangu SIS MELLY. Panyorwa ndiri kukuonai, torai ma-screenshot, take ma-screenshot and you come kuseri. Kwai kuna antu ngati gemenzi rakakurisa zvasikana. Indangokumbira kuti vapfeke ma-models angu manyama. Saka anenge akatokurisa because haasi masaizi avo momwe acho. Ane akatokurisa. Vai ungati gemenzi ramambodzerera. Zvakakomerai. Iya. Zvakaoma.
kuseri fortunate ndangoti munhu unongotora screenshot oya nayo kuseri ando zvandataura screenshot and you bring it kuseri andikuita seandateka kudai aiwatiaiwa modhela zvakaoma chimira ipapo nedresi rachatsokuonekwa zvakanakanaka veri wei dresi manyama kumafunction dress sokapfeka black kana kumafunerals kana kuti kupi zvese neheti yacho anditika zviri pasero zvese neheti dresi neheti zvese zviri pasero anditika dresi neheti zvese zviri pasero anditika right zvese nedresi zviri pasero right. Thank you very much aunty. Rota kunge ameno zvaantiwo futi Bambai. Long dresses manyama. My long dresses, but this dress has been rakapfekwa more than twice. Rakapfekwa more than twice. I think it got 3 or so. Dress rakapfekwa 3 or so. Rakapfekwa more than twice dress iri. And my long dresses were size 40 unotokwana imomo. Size 40, 38, 40, 36, 38, 40 unopinda apa. Size 36, 38, 40 unokwana apa. Zvese neheti. Kana watenga watenga neheti yacho naika uchenge neheti yacho because we are clearing unotenga neheti yacho anditi kana uchida sama inoi anditi maona anzeva rutendo andichazivi ndiramba ndichingotara chinhu chimwe chete ndichingoti madhezi akasiyana saka ndise maprice sei nokuti akasiyana unozoya nepicture kokuseri ndokupudza kuti mari yakati asi ngoziva kuti ma-pre-loved dresses anditi ma-pre-loved dresses ihodha ndatombofamba ntsvaga chibhodhoro changu kumusoro pasi paapa iyo tops isati yavhara handimbotengesi riri bhero rimbidzai I'm selling one handitengesi bhero right aka ndo yenyuka slender manyama aka ndo zvenyana nhubu izvi hani muri kuona apa size 30, 34, 36, 32, 34, 36 because iwe 32 futi 30, 30, 32, 34, 36 zipi inoenda pasaidi anti zipi moisa nechipasaidi moisa nechipasaidi inoenda nechipasaidi exactly yes hani muri kuona yes ndo zvinofita anti izvi ndo zvavo hani muri kuona dress manyama saka 30, 32, 34, 36 unopinda apa andika 30, 32, 34, 36 because the material ino stretch anditika material ino stretch right famba yenyu pinda mudariro but chakakurisa guys this is zvakakurisa so mongo muregererawo because zera size this is size 40 42 42 yeah size 40 42 this is an outfit 2-piece outfit anditika size 40 42 anditika outfit iyi topu netrouser rachona 40 42 apa saka 2-piece iri pasero shoes dziri pasero bhutsu pasero outfit pasero manyama isusu tinomhanya nefashion guys inini muzati ndimuna nomhanya nefashion ndinomhanya nefashion
zvinhu zvangu zvinenge zvistori zvinhu zvinenge zviri kwete zvokunzi zvinomhanya zviri kupfekwa nemunhu wese, but zvinhu zviri klasi zvakanaka, nemazvionaka. Yes, tora screenshot. And anyway, ndaneta imbodzayo wamwe comment section abvunza kuti mari ndaneta ini. Hai, nokutaura one thing, udzaiwo vamwe asikana ari kubvunza kuti mari comment section, nokuti munotondiconfuse musoro. Price ndoti ndikakudza price para panozoti kuseri mwe kuseri ndakutone confusion. Ukauya kuseri ne screenshot yako kuti ichi ndiyatsokupa right now, uyakati mari ndikati mari yakati yakati mari yakati ndatove ne confusion. Pamune yakuseri ndogona tokuchinjira price because nenda tokangama. Anoona pamune yakuseri ndogona kuchinjira prices because zvinhu zvakasiyana izvi. Ndakutotaura zvinhu zvisiri zvomboti uzoti asimiri kwa mamboti anotoona. Saka take a screenshot, come kuseri, number dzakapiniwa idzo, number dziri pinned, take a screenshot. Boots size 7 ne size 7 to 8 anokwana 7 ne 8 anokwana. Take a screenshot and bring it. Say number dzangu za WhatsApp dzakapinwa apo kune vasina number dzakapinwa, number dzakapinwa idzo ndo dziripo. Boots size 7 and 8. Inini boots dzangu size 7 ne 8. Right. Makapfeka screenshot mukatika. Right. Dress iri. Right. Tokai. Munyatsokuya nechipamberi pangu apa. Mira ipapo. Sudira nchesore mbicha. Right. You see this dress, guys. This dress iri rinoda vanhu vechibhishu. Anditika kana kuti vanhu vanogona zvekupfeka vasinganyari. Vaya. Vasinganyari vanogona kuita senge zvinoita vanhu vemuno, maselebe muno, studere padhuze. Because you see now, kana wakapfeka apa, ineti anumukona apa, ineti apa. Saka roda mnasingapfeke anenge sinapfeka brugwa because apa panenge pachitoonekwa. You can't wear a paint when you are wearing this. Inini hangu I used to wear this, right? Hanumurikona apa. Saka ava vakapfeka go skin tight mukati. Zvoda munhu wekuti vanazoto kuti anenge asinatopfeka paint apa panenge pari panze. Hanumurikona. So it's an event dress. You can wear this kuma events. Anditi vanenda kuna na Durban July ndo madress anenge akapfeka kai. Anoona? Aya anenge akashama. Zvinoswaga chinhu chake apa pakati anozodini. Anoona? Chinhu chake pakati apa anozoita sei. Anomukona zvarinenge riri. Anomukona zvarinenge riri. Swaga anogona kuripfeka zvake. Anogona kuripfeka swaga, anogona kuripfeka iri. Anogona kuripfeka obva kupfeka paint. Kana kuti opfeka chipendi chitiki andizozitana zvazvamusa sei handizozi yangu. Antimona andizozi hanzi ipai swaga. I am selling beauty. I am not giving away. I am selling. Ndikuda mari. I am selling. That's why I'm here to sell. I am not giving away. Anditika I am not giving away. Sikuda. Kwanoita selling. Maybe I gonna kudaro so. We are selling because I want the money. I am in need of the money. Kuda mari yo ndotsvaga mari. Iembe dzangu idzi dzandiri kuburitsa because I cannot carry all these clothes kuenda nadzo kwandiri kuenda kunogara. Azviiti dzakawandisa. Ritori container rehembe pachezvaro. It's a container on its own rehembe kuzoti ivo vanashakira hembe dzavanadzo vakadziburitsa you be shocked vesera nakeli. Saka rinenge ritori container, so we can't take all these things, so we are putting them on sale. And we are putting them on sale. We have somebody on the right. Oh yo, yes, beautiful. Apa ngao fit kweshakira dress roro. And murkuona right. Tindra to one. Right. Saka murkuona guys, shoes on sale, so you can buy it like this. Unokwanisa kutenga dress ne boots. Unokwanisa kutenga dress ne boots. Unokwanisa kutenga dress ne boots. Anmona, unokwanisa kutenga dress ne boots. Anmona, you can buy dress ne boots. Zvakadai so. Zvese the dress is new, brand new. Harina sticker iri mukati. Brand new because harina tombovhera rakapfekwa. Brand new. Harina mbovhera rakapfekwa, ritanga kutopfekwa ipapa. Because ndo akauya ari 6. Ndo akauya neriya ranachoro akauya ari masize madiki paya. Akauya ari masize madiki kwandiri madress. So I just kept them. Andina kumapfeka. Ndakama order zvoko order online. Ndobva auya ari masize madiki. Anmona. Saka you can wear
zvakadai so. Right, go and change. Size is 34, 36. Yeah, 34, 36. 32, 34, 36, I think. Mayuzu unodzidzira kufamba nawo unotanga kakora yaungakundwa naandisho wakabva kumberengwa manje ungakundwa naandisho andi vanoitorova zematsono iwayo vachitoenda kuchechi. Hanzi makawana kosi enotani handina kuwana kosi ini ndikungorelocata chete. Handina kuwana kosi. Tikungoinda kunogarako UK chete. Okay. All right. These are just simple dresses that you can wear zvako pasama uri pamba kana tuchinda zvako mutauni wakarelaxa ani muri kuona uri padeni kana uchinda zvako mutauni wakarelaxa ani muri kuona ichi chakapfekwa more than 2 times ichi but not more than 4 times chakapfekwa maybe 2-3 times chidress ichi ani muri kuona tendo kaitoni muri kuona ndisati ndave nedumbu ndichine body chaiyo ani muri kuona ndichine body chaiyo. Right. Andika kana uchingochida screenshot kuseri then you come. Tutai vasikana tutai. Ndo basa nevakomana nenga chikushandirai usiku ngavakutengerei madress. Mungosora muchingoshandirwa usiku wese mushandirwa mahara. Muudze kuti ndipe mari nditenge zvinhu. Kunongosora mushandirwa mahara. Musara na gribet irore. Vategei vana gribeta. Kana vapedza mubve mauya guys, anenge angopedza mubve mauya. Vantu vane bhodhi yakanaka chero ukatopfeka kana ukatopfeka jini unoyazoona kuti aizvi una nebhodhi yakanaka uyu. Akakurisa kwauri, it's too big. Right, this is another outfit guys. Yakapfekwa ka 1 ish. It was worn once, yakapfekwa ka 1 itori new one, yakapfekwa ka 1 chete. 1 chienda kuchechi, ijacket netrousers saka momberegera yakakurisa. Anamukona yakakurisa, ndosaka adaro yakakurisa. Anamukona it's big yakakurisa. Anamukona outfit trousers ne jacket. Trousers ne jacket yakakurisa yakapfekwa ka 1. Right, famba itoni. Yes. Right. Summer dress. Yes. And muri kuona. Andika simple and smart. Right. Simple but smart. Yes. Tokera yenyu munochinja fast. Okay. To my simple dresses. Yes. Pindai mwachiuya mwachidarika. Zile zvokugarisa pamba zvaizvo madresses. Motenga mogarisa zvenyu pamba tinenge tumateenage dresses utu. Kana uine chinhumbu chako kana kuti you can wear it as maternity dress. Aya ndo ane price yekupedzisira yepasi. Ndo ane price yepasi, the cheapest of them all. Ndo the cheapest of them all.
ngavaite fast vauye vasikana itai fast tinoita tokutobatawo foni yangu neni 9 wow koshaya kana kabhutsi kekupfeka notsvaka bhutsi dzakawandisa bhutsi chero blue chero chii chinopfira chero yeblack chero yeblue chero yesilver chero yegold inopinda macolors ese. That's a nice dress. That's a very beautiful dress. Arinambopfekwa, never worn. It's new. Ndokungamutoriona. It's new. Andimurikuona. It's a new dress. Ene bag pa special. Andimuona. Zvose ne bag pa special. Yellow yaive color yangu. Yellow, sky blue, royal blue. That's a nice dress. Summer dress. Chimira ipapo. It's a long summer dress. It's a long summer dress. It's a long summer dress. Nopinda miepo. And mashona right. Right. This one for ngopfeka zvakochinda kuchurch to masimple to chinda kuchurch wakachida ngopfeka zvako simple musi woyo anditika kana to wangogarako uchifamba nababa ako ukangopfeka zvakangodzikama zvakangonaka so zvingori simple so and the lowest priced dresses pasi pesiri. Right. Alright, and murkuona. You see? Murkuona. Nice dress. Okay, muchipfeka one bhutsu chero dzenyu izvozvo zvinotonyatsoita pane tsoka. Chimira ipapo. Furatirai. Harina kuvhagwa manje kumashure rangopfekwa risina kuvhagwa. Right, it's fine. It's okay. Kelly, go and switch off the pump. Yasukwa mvura yachena nguri masuko demo lidira magetsi. Mukaita 8 hours muchingosuka swimming pool. Ndonovhara pump. Wow. Right. Right, everything on sale. Everything on sale. Dress, boots, bag. Everything on sale. Everything on sale. Everything on sale. Right. Everything on sale.
Nutrition for kids. Selling yours. I don't have patience. Yes. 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 Some addresses. 32. 30, 30, 30, 30, 32, 34. 30, 32, 34. Up. 30, 32, 34. To my some addresses. 30, 32, 34. Right. Oh. Hanzi muite mchizokwanisa mahandbag tinyatsomaona futi kana mapfeka mubva mapfeka moningirira tipfekewo. Hanzi Shakira vana Shakira vanoshafa dzingapfeka zvinhu zvana Shakira vanoshama. Vana Shakira ma 2000 ka. Haiwo. Vanozvishamira ungazvipfeke zvinhu zvavanopfeka zvinenge zviri muzasi memagaro. Vanoshama. Ungambozvipfeki zvinhu zvava. Zvinhu zvakatotengeserana nemashamwari ake mazera ake iwo haungambozvipfeki. Havadi kupfeka anosati ma 2000 havadi kupfeka. Havadi kupfeka hava vari wesa valaifadzi. Vari wesa havadi kupfeka. Vari wesa havadi kupfeka. Mine mzokwenza mahandbag ye. Oh, what are you babies? We in a butler man hill. Ndichauya naye ndamtsvaga kantombomufonyera ndimbo wati uripi butler. Namba yake haisumiri mune foni. Wow. Rinenge ratori nestika ndi? Restika. Anambopfekwa. Furatirai. Taito matengesa anga kawanda. Taito matengesa anga katowanda. Saka every look on sale. Every look on sale. The whole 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 look on sale.
Oyo. Icho. Right. Aiwa, makachena maini. Makachena maini. Binga yakashika. Sheka. Binga yakashika. Sheka. Yes. Boots manyama manje. Simudze a brand new red bottom. Right? Yes. Life. Yes. Paita mbinga yakuseri guys. Hey guys, Israel mbinga my love nema legs. Hansa, I want to buy 50 dresses. 50 dresses and 5 jackets. Mova masenda kusimba paita mbinga yangu iripa UK hapa. Yatiri kuda 50 dresses. Okay, all right. I hope the mbinga anfanga mu comment section because alikuona garai momo mbinga garai musinyatsoona muchiona. Yes, munenge mandigonera mbinga. Munenge magona movha mango kanda mari yacho ikoko kumonzo. Yes, munenge matigonera. Guys, I'm selling my discovery motor. That tukutengesa motor discovery. And then after the discovery, nosada boitengesa tangeko zvinezvi kuitengesa manje. Now tengesa discovery yangu, and then after the discovery I'm going to sell the Volvo ka sports car ka slashla andika
kasilahla ariti kakupay kanovhurika padenga apa kakupay kasports car. Guys, ndakambokudza kuti kanoda munhu ane discipline, because once wangopinda muroad kanogona kukuendesa, kanotoda kuenda zvokutoenda chaiko zvokutoenda chaiko esports car. Saka you know sports car, guys. So if you feel kuti ukuda motikari yekuendesa kumaprazi, uri kuda motikari yefamily car yekuti unopinda pamaprazi kupi kupi, Discovery tinayo andichika, then we can talk. Uyai oyo icho chimirai icho. Yes, mirai papo. Yes man, makachena fani anti makachena patengerwa Shakira yakutengerai. Yes, aiwa chakanaka mudismart. Chiro mukaenda kusleepover iwa zvinoita chero makaenda kusleepover zvinoita munenge makatomirigwa kusleepover musati matokwira taxi, munenge makatomirigwa babasi stop. Yes. Yes, size vakashitikwai masize 40 38 40. Chisi kuzofita acho basi pana sisi, but kadresi manyama kasamadresi manyama kabush green samadresi manyama nebhutsi yacho zvese on sale, brand new. Sumudza pasi tione, mukuiona ka brand new isho, brand new. Vachitoburuka bhasi panotowana chimunhu chakamira, mai mwana achienda kuself off vanotowana chakamira, haikona. Uyu afunga kutoneta mari kuZimbabwe, size 67, bhutsi iyo 67. Vafunga kutoneta mari kuZimbabwe, vakutenga 50 dresses avo avafunga kuneta mari. Kasi kana uchitengera mhuri iri kumusha for maChristmas nechii, unenge watopedza nawo, hauchatengi futi, because zvinyuwanika zvinhu zvinenge watopedza nawo. Uyu atitenga madhesi afunga kutoneta mari kumusha, uyu atoneta mari yake nemadhora kumusha uko, atofunga kuneta mari yake. Atofunga kuneta mari yake zvekutodaro chaiko asi kumira. Sheka yaka. Sheka mbinga yakasheka. Hanzi mbinga, my wish is to stay kuzimu nevana vangu doing a small business. A lot is happening. Sometimes kuenda kumba is the best. Unoita yauri kuita uri paground. Kuita kabhizinesi kako uri kumba uko uchiona vana vako zvinenge zvichitobatsira. Asi Shakira Masidu modeling ari kusimba, asimba hamusi kumuona. Aiita dai anga chiri slim piper yanga zvaiita, but iko zvino asimba zvichabudi zvemodeling. Uyai kumarigirofika bhutsu zvachinyasobuda switi nebhutsu nechibhegi, right?
madress manyama, masama dress manyama, muri kumaona ka? Masama dress manyama. Muri kuona masama dress manyama. Try foot on. Masama dress manyama. Muri kumaona. Right. Ashley back ipi? Watopedza shift here Ashley. Francisca, how are you? Huh? Ari bapedza ibe madress. Seriously? Saka mashanda. Maskiti tsitu tumbotanga ndabvisa izvo zvere. Ari papo. Pane maskiti ari pasina matopo. Ja. Pamuna kana zvitopi zvongopfeka masketi ningotisa masketi chete. Ari papo. Kuzi masketi achena ngoya nemisi akafana tombobudisa masketi. Chingopfeka imutsvage zvinhu zvimatopi zvakupfeka kumusoro choni. All right, Ashley, all right. Uri kuholiday, enjoy dear. Enjoy Turkey. Ashley utozotanga live tangu tichagara panapo tozotanga live kuti 1 kuti unyatsoona utozotanga live because tangu tichachovha tichitengesa pana tangu tichagara panapo. We will send them for drinks 1 hour just modeling. We will send them for drinks. Then I'll go drinks Naili and Rose. Ndiani lili anoda kuma drinks? Ndiani akuda ma drinks Naili. Avashanda vana vashu. Vashanda shu asi. Shuwa vashanda lili shu asi 1 hour si 2 hours here. Asi 2 hours vachingopfeka tanga kugara pano. Vashanda shuwa chingochinjai mudai chinjai muzodai.
Sure, it has been 2 hours. Antikalilena, sure, vashandi. Gandi vatenge, gandi gova, sure. Nanje, mari kuvatengera ngwa haiwa handina. Handina. Uvapfeka vangopfeka t-shirt yavo chete. Chiri kutengeswa kasketi. Isketi yega iri kutengeswa, kasketi chete ndo kari kutengeswa. Kasketi chete ndo kari kutengeswa. Top ndeyavo. Kasketi chete ndo kari kutengeswa. Top ndeyavo. Isketi chete top ndeyavo. Anditika. Sketi chete top ndeyavo. Iwo kana watenga sketi nozosvitsvagirawo top yako yakanaka, katopu kebrown kana kecream kana keblack. Right. Kati ndine matopu achizoda kubuda kaini. Denda rega anti. Masikiti aide azongopfekwa neuyu aregai mungozopfeka nematopu acho. Handitikasikana mucomment section anti. Because matopu anozoitwa sei? Pane matopu andichaburisa akawanda saka achangopfekwa nemasiketi anti. Handitika ndizvo here asikana chitesai taurai mucomment section. Taurai mucomment section guys. Tozongoburisa matopu handiti. Matopu ozongopfekwa nemasiketi achona because hazvibetseri. Matingati masiketi. Aiwa unozotozopfeka nenhingikiri yacho. Nematopu nichabudisa matopu. Nichabudisa matopu. Nichabudisa matopu. Right, saka guys maona zvinhu zviri kutengesewa pamadress mamaona, mamadress mamaona, zvamaona mazviona. Regai nimboenda kuseri nimbonodzira hangu nemakastoma angu kuseri. Kune vese vandisapota kuseri nevachandisapota. God bless you, Mwari akuitirei zvakanaka. Mwari akuitirei zvakanaka mufunge. It's not easy kurelocate. Handitika, it's not easy kurelocate. Thank you very much guys. Mwari akuitirei zvakanaka. Tisangana time manheru. Tapedza kubika tatandara. Handitika, aiwa amarula yamukatotumigwa ndatenda paspa kutenga amarula. Ndatobira ndine patop up mutenga. Saka yes, ndine zvakare vari kuda motikari mondibata kuseri. Handitika, then you come here and we talk. Handitika, vari kuda motikari mondibata futi kuseri. Come here and we talk. Handitika, vanoda kuzorenta imba starting from next year April. But unenge uchizokuisa kuma-agents, unenge uchizorenda under the agents. Handitika, still you can get hold of me. Handichimaona. Right. So guys, tobatana time. Handitika, tobatana time. Mwari vari kuita zvakanaka. Ari kubvunza kuti imba how many rooms kuseri? 5 bedroom house. 5 bedroom house with a cottage at the back. Handitika, and 4 toilets. 5 bedroom house and 4 toilets and a bar. Handitika, and a bar and a jacuzzi and a swimming pool. Hanzi musa mukwanza kukunza kuzimu. Inini kukunzira kuzimu inenge yatoveka rimwe expense. Iwo kana tenga motikari yako unoita plan kuti unode kuzimu. Inini kuti ndikuigere kuzimu. Yes, ndokwanza kupinza kuzimu because indobvumidzwa kupinza mota kuzimu. But unenge wakutondibhadhira imwe mari because imari kuti ndatenga mota unofana kuzviprocessera wega uchibhadhira duty. Saka inini ndenda kukunzira kuZimbabwe saka it will be an extra money. It will be an extra money kuti ndikuvigire kuzimu ndozokusira kuzimu ikoko sara tuchochinja mastako kuzimu ikoko. Anmona. So guys, ndakwenda ndokubatai manheru. Andika, God bless you. Muswera zvakanaka.